Bana mrumo wangu sikomba jana. Mimi ni Isem no. Saka do tu aga ngira imi choka. Ya. Aga ngira imi na. Mwanza nana. Choka milazi. Choka milazi. Yo mtafu zote mama uchite baiti. Abali paje tunapade tukuti mai wi. Ndio. Ini ngoma kwara bwe. Kuti apa ndakasolo Borajo pandakapara ndakasolo apo kwenda ndakapara basa okay. Zimeonga kushupika. Zinatite sei? Muzogera, mumukure. Zogera sezodini mwana nawo. Amawa atanga kugara nawo. Ndakatamisa kwa vega DRC. Atanga kugara zitini. Dini kubadala rent zitini ndati. Achaita iyo chiwa chigarisa niki. Kuno kudzoke kwa mama vako. Ende kushuwa vakadzoka. Asina anachanacho. Jese zvakaenda nazvo kutanga vakasiyana siya. Anatanga kuti wani. Tanga uchika kuti mbeti. Makabi. Preparation amgona chero bhutsu idzi dzotondwadza. Dzine murumo. Dzina dzotondwadza chero foni izvo zvakabata. Dzotondwadza. Manzo. Zonbaira muzotondidya moyo mari yasata tepedza kusara $10. Nambo yawa nifamba nzibe maipopo. Ameawa. Kona zvima twins ese kana makabini aripamba pame vake. Damn. Preparation ndio wakati. Jese hapana chasi. Tichitanga kunzitadzukirana. Hapana chansina kumuodza. Chakakwanisa kundudza ndechekuti ndikukumbura kusaudza hama dzangu kuti mungazi yangu. Ini ndokwevasandi ndine mashizha ndakambokupa mumwe mwana pana pachati kuchengeta mumwe. Ndo zvatatakaita. Zvirizvo zvonaite. Bedari. Mwarukunye. Vana vanje vangu. Aiwa ngatingaite mamba washutikele ngatingaite uyu ari kupema vanhu muruza mudzi vanhu kuti yasununguke mumwoyo make akutodiwa dhini. Ndichikushamisa samani rakanzi akandakachengeteswa mimba isiri yangu nevana vasiri vangu. Inyaya yaaiziva asi nhasi akuti asiyachinja. Aiwa izvozvo hatisizvitongera hatingautongeira kuti mimi mubvume kuti mwana ndiwendegasi kuti mubatsirewo baba vakagara pavo takatombogara tese vakatondipa mwana mukomana izvo zvane 6 years kutomitisana mwana zvadaro takabva takonana takabva tarambana kana takagara ndero ndopandakasangana nababa navo kana takakufambidzana tafambidzana pakabata nhumbi yevanavo takabva takakusawirirana takakusawirirana kudaro ndopandakatanga kuwirirana nababa futi. Hapana chavangu vasingaziva kuti ndineni. Zveminyatiri tiri 2 takangodzokerana zveminyatiri. Zvadaro iye akabva azongovhurwa ndaenda kunokona. Ndakapondera kushangana. Akabva aita girlfriend yake mukadzi wemunhu. Panada aini nyaya idzi ndaita sei nasu zvikwanisa. Ndopatatanga kunesana chimubvunza achiramba. Panati ngatimbosiyana zvipere anga asingakwanisi kuzvinzwisisa. Ini ndobva ndangodzokerana nababa vana vangu. Umwe musi ndobva kudikira takamira pagedhi. Ndobva tauyenubvambo. Ngagara musimboduba. Koda ungatsungisa vanhu usingadi. Gara nomambo iwo. Kodzo hauna kuzviziva here tokodiwa vanhu. Nasindaudzwa. Koma vari vanhu vanodhivana. Uyu makamudza here tandoga. Wakaudzwa Vakauya kumba vakati. Vanhu wakaudzwa vakataura. kusiyonga usikuda kuenda. Hakuri ndasikuda kuenda. Nanditoripo kuti vakwandata ndisandatoka. Sikawaita pasina kuva tinotenda. Nyaya wakamhangara kune vava. Ndiye wakanetsa vanhu muviri inyaya mai. Nyaya ndakamhangara kune vava inayo kutirova vakaita. Ndaita sei? Ndakangosvika kumba ndabva kutaundi kutambira mama kumasiya kumba. Ndobva mama ndo
ndobva abvunza kuti kopana pakutsvaga chii ndikati anogona kusiya chi ndobva kunoda kusiya mama panapa papari paino pamba pamhatsi mama ndo kuti mai avo tinotaura kuti anonyepa ndiani waziva wakarohwa sokaisa ripoti uyu ndobva aisa kuti ndakaona munhu aine mukadzi wangu mumunzisa so tikuda kuziva kuti icho padere tinotaura uyu kana chaunoreva iwe because tikuti iwewe ukanetsana newe nenyaya iyi ini ndakatadza kuziva kuti nyaya yakandirovera ndei asakanga titsvaka mai ava ndovambeyatsana inyaya iyi inyaya yekuti vakatoona takamira pagedhi ndakamira nauyu yakabvashira tikanzikana pautitsvagei tikanzikafungwa tineni titsvaga mukadzi nasikutsvaga mukadzi ndeyazondenda avasiya muchenzerano nevana vangu nekuti pamba apa pane vana vangu pane murume wangu zvikomba zvangu iboyfriend saka zvekuti vakarwira imicho kana vakarwira vana vangu iwe uri kuti hausiziva kuti mwana uchiti vaiti tikati pajeke tinatipakude pekuti vairwei uziva ndopakakwara kwe kuti apa ndakasona goracho pandakakwara ndakakwara basa nekuti mapurisa tinatazi vanonomhanhara usataura warohwa waroverwei uyu ari kuti ndaaatsanangura mukadzi ari kutaura ka mukadzi ataura kuti kwai muri madununu angu matiora zvandotendereza ofisa mai ava vari kubuda pachena kuti ndo vari kumasaanzuro vakaita mwana neuyu vakaroora neuyu vakaita mwana vakamusiyana ndobva vaenda izo ndobva vaita nhungu yematwinzi ndobva mamutaura ndobva vasiyana neuyu ndobva vadzokerana neuyu panze zvemunyatwe ndione murume wavo amerika ndiuye so uyu ndonasana neuyu ari kuema kuti baba ri kutanga chamwana ende vakamutsanangurira mai avakaudzayo kuti pane munhu andaifambidzana naye ndiane nhungu yandina uyo akati adzoka hako kadii ari kutsokera takati handizve ndikuda kuti mapurisa ajekere kuti nyaya iripo pakati penyu haisi nyaya yekuti masangana kubva matukana inyaya ine chekuita nechinhu chinokosha chinonzi mukadzi pfuma huru panyika yakanyangwa na handimazona ndikuti vari mapurisa idzodzo nyaya idzodzo ma ndikuti kuti makarovana ndoyevava toda kutonga yemukadzi hatiri kuti mai ava vaite tsika iyoyo vachitodara nayo kurwisanisa vanhu vaiti ndakazoenda kwakaenda dzokera vachidada nekuti azvo zvakadero kuti ukanganisa vanhu kugara zvinopedzisira zvakuita kuti vanhu vade kukuwadzana saka ndanoda kukumbira kune imi mapurisa uye kuti pari nhazi so hapana basa renyu panhasi pano ndinongotipa mukana totonga nyaya kana tapedza tozokutusirai kuti kunondokwai kutonga muno mukoti hapana nyaya inotongwa matare maviri kongani rino idare repamutemo ukatarisa pepa iro rapwe idare repamutemo rinopiwa simba ukaenda pa 282 182 uchidaro unowana kuti tiri dare rinotozikanwa. That's why minista ndo vakasaina nguva iyo ndizvo ndokureti ndamanga kuvangara minista saka kana tiri munotiuda even malawyers atatenderi tinovatendera kuti vave vateereriwo zvavo kwete kudifenda munhu otomirapo tinenge tisina kubata zvakanaka tikamuti apa musungu apa ari kufanira kudifenda nyaya yake ame kana mukaniteerera tinenge tisina kumubata zvakanaka anofanira kutsanangura nyaya yake akasununguka
yatiri kutonga kwete kuti mimatotogwa manzi gara yapo because akamhara kwamambo aingodai kunobva matori zviri hazvo saka arimenti yakadiro kana pananga iyo mambo vari kukumbira kutaiwa achikurambidzei kusunga munhu wemuzimbabwe vanganoona nokuti zai kuti zvawaona saka mwana uzomutsvagawo neimwe nzira kuti kuya zofunda patiri kutonganisa nyaya chikumbiro chato izvizvo tinoshandidzana zvakanaka tiri kutireta tiri kudai mungachienda kuti apire dare aya akamhara unozviti andizve sunguka izvenyu muno hamuna ndomai yauyo tuve kugara ndimai uyu imuri mai uyu okay ademia taura kuti zvakaitika pana maya vakadzoka vasina mimba tangu vana matwiza ine ndivana matwiza adivanodzokera mumashure kwavatangira makambodai vamazi kusiyana right zvadaro mama kutangira mumashure ndokavura zvadzokera ikoko mai avo vaingorwa vachiparova maya kundisiyane navo kune kunonzi giant mine inoita zvokutengwa matombo nemadzimai saka madhezi ayo mai avanga kupinda mugiraundi vachitenga matombo saka maitira vaita vari mugiraundi ikoko ndaingonzoone nerunye rekupo nevanhu zviri kumba vachinasingapinde mugiraundi kuita zvematombo saka ndaingonzwa nzimako zvaakuita mazuva ano hazviswiti saka inini saka zvaingondijaumo dzibaba chitazvibabira ndei amai vanga kuti vaiti vakadzoka kuti enda kutauni vakadzoka kuti ndatoenda kutauni saka inini mani nokuti ndiri munhu ndine hasha ndakazvitaurira nasisi vangu pakata nedhini yamafambiro akuita mazuva anaya chamanzwisisi kana sisi vangu kumbominyira wakadaro timboona tichichida kuti vakangouya from nowhere vatobva kunyiri mugaisa mastovhu avo nekuaifamani muzukuru wangu muzukuru wangu aitoita zvokumutenga omejini wanguona waenda kunzi mejini aenda kutauni odzoka usiku otoona ndatobika ndatoita zvese ozvika ototi ndakurara pasi kuti rarako paneti zvoita sei zvikundidya mwoyo ndotorara pambedha pamundega satani matwinza ina hadizoda kufambidzana nani nemukomana ndeva hatoziva aiwa aitoziva kuti ndikugarisana nawo aitondijuta zvadero pasina nguva ndangonzwa mai ava kuti zvakonina hanchita se hanchada ndati aiwa haisi problem ndibenotakurichi katundu kangu ndendechi kwamai vangu ndakakwanisa kutakura hembe dzangu chete ndizvona angotakura properties ndakaita se mazvona kuti ana mai vanokuja pamai wananga pamai manananga kwamai vangu amai vangu katanga kudase ndiudza kuti nokuja musiyana nazvo unoona mukadzi anakukwanisa kana kutoroora ipa ndagara zvo almost 2 years tasiyana zina mukadzi achiita mafilmu avo ichienza vakawanika vari kubvawo kwakati flames varikuwanika vachiita varikumadoro ndobva mazodzokerana sii kudzokerana ndokadaita mai vanga kushava mari dzerenti manje ini ndichizvishandira vachivachiwana nekuti mwana uda mari kuda mari ndokuti mwana wangu kutanga ndichinitwa nambuya vangu zvichavana mai vachiwanda atitumire mwana atite sei inini zvokundidya moyo manje nzime vangu akushupika zvino atite sei dzidzokera mumwe kure dzidzokera sezvo ndine mwana navo mai ava atanga kugara navo ndakavatamisa kwavaigara DRC vakatanga kugara zeteni ndini kubhadhira renti zeteni ndakati hazvichaita iyo chiva chigarisanichi kuno kudzoke kwamama vako ende kushuva vakadzoka
asina kana chanacho zvese zvakaenda nazvo kutanga vakasiyana vanatanga kuti 1 tanga kucheka kuti mbeti makabhi preparation amgona chero bhutsu idzi dzotondorwadza dzine murumo dzindakatenga dzotondorwadza chero foni izvo zvakabata tondorwadza manzo zonibaira zvotondidya moyo mari asatapedzwa kusara $10 nambo yava vanofamba nonzi maipopo amai ava kona zvizi matwins ese kana makabhini aripamba paamai vake ndiangu zvese hapana uchifunga kuti vana vangu kuti ndizovabata amai ava vakamira nemukomana chikomba chirapa amai vangu vanga vauya ambuya vangu ndikati mama vakagara mumba amai vangu vanoda fishi iranditangira ambuya vangu sezvo vatoi azotichanyira irandivatengere fishi vandatoka naamai vefishi ndakabata bhaketi ndopandakasvika ndikaona vakamira vari tupa bhaketi ndakabatikana ndakapinza bhaketi basi ndakabva ndakaenda noudza amai ndakasiya vakamira vari tupa akushawa stand panobva sei ndakabva ndakaenda noudza amai ndikati amai ndandaona zvakaita mijuniya panze handisi kuzvifarira mai vakandikuritsira munhu mukutaura kuti ndibajura ndavazozorora ndakabva kushava ndavazoona imi nevana ndomurume wakabudisa ndakabva chief ndine hasha kuti zvese zvandaitira munhu zvese vana vangu vese zvandavaitira nekutanga kuti back to zero murume uyo nhasi sisi vangu taivamusa kuseni vana vachitadza kunzi vachiti nhova ushu aishiya ava timunga kuseni unodaidzana sisi vangu andichimutuma mama vajuniya mukaisa maenda kubasa mukainodedza sisi vavo mwana achitadza kuti ndakabhatana vese vanoita zokosha nhungu anditayabhatana asi kubata munhu asi munhu nondodzora nzi vana vazi vangu uyo vari vangu haana kana chaakaita pavana zvese ndii oraitama tangu vadira ndamukumbira hangu mai achinyaya yavo ndafara nokuziva yema panoba ndadangu rimutibatsira vanhu vashandiyakusaini nyaya achiti ndakaona umaonera ndakaita ndikati namai anozvandaona ndadangu rimungo zataura izvi zvakaona tiri kunetsa akaita sai izvozvo kuya kwamunhu ndakasvika renda handibudi kana ndikasvika kugeti denda kuzorora ndakubasa saka ndakasvika ndikapinda mamba ndikagara soo ava ndobva vauya ndobva vati mama nhasi ndazvibatsira ndege ngati iye akati kwai mama ndafara ndakapinda nditi wafara kwai ndikatafara nei kwai ndazvibatira ndoga mai juniya nabashi panze kandoka juniya iwe uya mangwana usina kudhakwa toutaurira zvinhu zvako zvokuita mukudhakwa izvi ndozviya zvamunozoita zvokuti warova munhu wakutsvakwa nemapurisa iwe siyana uye mangwana vanhu vemuno titaurirani uri soba chibvajuna akabuda ndikati nini kunono yakozorora ndakunyanya ndazenze chihure ndava yakozorora kana ndabva kubasa ndova kumakongokozorora iwe uya mangwana titaurirani uyu iye haana kunzwa zvandakataura akabuda ndikati inini chero kuvakaitira hondo yavo handina kubuda ndinotarisa kuti hondo mukadzi mukuru ndino witinesa nyaya yechihure ndikati nini handiuyi ikoko pedzera naye kana muchisungwa kana muchiurayana munongourayana chihure chedu vakapedza vanonga akazotevera mumba uyu mumba mubhedhumu anorara akabata munhukadzi uyu akarova nungaazisira kakabhleka ndini vanhu vese vakati mwarara vakatiza ndini ndakapinda mubhedhumu avo ndikanokatanura ndichibvisa uyu achirovawo ndikati ndakuudza kuti chii uye mangwana usina kudhakwa chitaurira nawe inotaurwa kurova hakusi kugadzirisa ukutowesera situation unotenda kana uchakudhura kwauchama waita utoziva kuti yakaroweri tikuti sununguka ndozvichekutanga asi taurawo chinhu chekwadi chinoita kuti zvimuchifara ndiri unozokuatsanangurwa nemukumari ndipati paurikupokana napo iwe wakuti apa wabva mukoma wangu mawedzera apa pane zvamasiri ini ndingati nemwe mutauro taura hako zvinodziva nemwe mutauro
pane zvaanotaura pana chandikura asi inini nemudzimai takawirirana zvatakawirirana kumashure asiyana nemudzimai zvekuti mujaindi vandadambokuvhunza kuti zvekuti uyu neuyu vanga vari mudzimai waiziva handaiziva izvozvo ndakapfimbawo mudzimai akatonditi nemurume takasiyana ndandi ndaimbova nemurume asi takadzoka agara kuzvitema vanhu vadzoka kutikirana zveminyatiaunombosangana napo here handinambopera nambosangana napo chandoziva nchekuti mudzimai chakatoti tizosiyana inhau yekuti ini ndandakati hatisi kuda kuita pamuviri ngatidananei zvedu asi ngatiregei kuita pamuviri ndobva azoita pamuviri akatondiudza tikatoita matest ndane pamuviri shamwari zvasingazvidi ndonyaya takanetsana ndokuzobva ndokuenda kuzishavana achizodzoka akazodzoka kunonga atone vanhu asi kuri ari kuzishavane kuko taitokomunicate panoda mungataura mene zvakanzi ekuti vakazotukana vasina vanhu vana vasina zvinhu vakatogara akatoti sekunzi ndiye mutsi wevanhu vatotizvizikana mukadzi wakanga nemba vakanga vachisipodza zvavo handina unge ndichisipodze ipapo handina kunge ndichisipodze ipapo zvakanga zvitiwa nomunhu achidziona iwo nyatu saka ipokamira navo aya uyo akasvika wakamuziva here ini chinhu chandaiziva ini chekuti vanga vakasiyana ndovazira ndaizvita vanhu vambozongwe paakauya vakasiyana wakaziva here kuti ndiani muziva pawakamuona achikuona iwe wakamuziva izvi ndokumboroonasa kujekeserwa ipapo kuti muziva totowaonava kana usina kumbowaona kaungavazivi ndiani ndizvozvo saka kuti paakasvika pauro wakaziva here kuti ndiani uyasvika kwete zvigaro zvake kana kuti mabasa kwake kungoziva kuti kurangarirawo kuti atange wakambomuna kana kumbomuta ndakamuziva wamuziva ndakamuziva ndewechi irori wakabva wamuziva ndakamuziva wakamuziva panyaya iyi ndakamuziva kuti aingofambidzana nemudzimai ati ndiani mwana ari kuzvinyera ndizvozvo tiani mwana anozvinyera ndizvozvo maya so nobati kuti wewe wakaenda kupolisi kuti warohwa nemunhu usingatauri zvakonzera ndoproblemu yako kaiti ndarohwa ichokwadi kuti warohwa zvinomutendera kumama tarohwerwa nyaya yakadai yakadai ndiyopona zvisaita sekuti mangu tukana mabhawo bcause zvinofanira kunge zvine utsamu hwekuti nyaya yacho uri kuona isusu mapurisa tinotovapa nyaya kana tikaona kuti nyaya ideyavo totovapa kuti chaivo tikati isusu munhu akumhangarira panapa iwe uda kushandisa mapurisa achisicho chakanaka mapurisa musashandise mapurisa zvakuru zvekuti wewe unoda mapurisa unoti achitoya musungi pamambo ipapo akaenda kwamambo vanogona musungi wakatona naye kuti tisu tinonyorera ipo iwe muna anototoka kunofesti tanotambotoita totovaudza kuti tikatomutorerwawo mudari tizive kuti mitombo munhu angani nyaya ngari ende iwewe ndaida kukumbira kuti kana ungozvinovhurika chivhurika ndika kuti ukagwa kudzira naye anopota achitifambidzo akamboda akaita mwana nemai nababa vasiyana vazofunga kudzokera vazvitaura nemuromo wavo takazodii
vadzokera ndotokaita zvese izvi zvakatsarana bvudzi wakapfeka ndiwa bora zvibva zvakaitika amapona angu semudaro unozati ndiri kutobvisa kana mhandodzi handisi kutobva kana ndakuda imweni information ndobvunza ifo ine kuti ndimoga mati makava muna baba mukaita vana mukakonana vanyika kwedzomu makonana vanyika kwedzomu mukazosiya mukamuzoro kutaura zvamaita iva mazodzokerana dzokerana uya makamudzera uye akudawo akurati zviviri muri munotso sakaadawo makuchiudzana aumaberekeri mwana kuti azokutarisa mumadhare nekudini anzi vamwe ari kubva ndege nevana kunda kuchando vamwe ari kubva bibi vane vakuidzana kuti daiichati ini amene ndakukuridza musashayiwe nemashoko ekuti zvikomba zvangu zvakadai chine chichichi asi mashoko akanaka unofanira kuva kuri munhu anotozama kuzvidzivirirawo kuti unzi munofamba munzira dzakanaka kwete kutozviumbidza kuti ndiri ndiri kudhibanisa vanhu ndiri kusedza handioni chitini chakanaka ndiri mucheguru chaiwo handiti mucheguru ndifone toda panemudare ngandibude ndikoni no problem mobata samaitsu right currently saka nechemukati makurukwana ritsotsi chenguva zhinji uya ari kutofunga zvana handevana saka munhu anogona kutiudza kuti handevana mai notaura kuti handevana evana iwaize nashoko wakadani mwana ndevanashi unotagamana asi wakashandiswa munhu saka uyo anofanira kuklemawo zvakaparana because angasponziwa neumwe akubata kwenu adosvikirwa namukusa wamambo kutodzoka kuti kusana mubata aiwa kwaanokusirwa samuna akusezvano pamba akasvika pamba paya munhu akatenga propati kutanga kutogani kuti ndeu waiziva ndo zvakaitika mvura dzakara sikayo ndavakutora sepoti iwo chitopiwa zvona vanhu uya aimbotogara toona mwana unomakuriombo nemukadzi ndetogara nawo pamba pamba ndetogara mapamba ambueta data ndakatenga tumakabhi ari kupamba pamba data sezvo hatina kugara pamupamba yani ndinotsvaga pepa togara tidhuse dzitadzokirana asi isati yabata munhu zvadero dzimangu akati tichamwana makabhi natimarejisera tichigara chimengu adaiwa zvakanaka kana maurana namama zvakaita sei zvakanaka anotanga kutogara ipapo chavanga kukwanisa kubuda nacho apana ndada kuvhunza uyu ashi
anga ari kuuya pamamadzikirana Hata last week. Only 2 weeks. Atu doctor zikaba kaita. Ndizwa bati. Kuri paakaitisa vana. Nambomuona kumuzire. Unoruzi. Kuri paakaitisa vana. Maigari. Wakamisa maya. Tegera chekufuta. Tegera chekufuta. Tegera kujerasi. Ndiko mairuti. Vana avakura vakatenda. Makadzokera nongenera mazviri vetiri iwo nzvimbo wakaiziva kuti wakazorambira mudzi watiri ndinoziva ichatongotambo ichatongobata ma8 weeks. It was last year. Last year. Takaramba nepatakaonesa nenyaya kuti nyaya yekusaita mwana kwamuri kuna November nomwe yazobata mana naDecember kusina patakaitaisa kusaita mwana kuenzi kumuda saka pamakaenda ari nokakati Saturday chikapana akangoti inini andakakudza kuti nasukadii sezvo yavepo hapana panjira pamwana but akakozvira kumachitaka kunetsana ndibva ndazoona ndakasiyana nazvo ndatoti ndikamuona foni line rangu randakabvisa inini maonero angu acho ndemutimutora semukadzi wabhesi pa ndemutimutora semukadzi vakumasurusha makazvisa futi second woti vanhu vanonetsana woti vodzokera uyu ane zvaangachita pamumani yeplema but waiti vana vakabva musasa vaini vana muna vangani mapiri vamwe vana vamuranga ndimakakura kare 8 Maponyaya ikaitarisa maya vakutamba noupenyu ounzanyatsi ematare kuzeaukapesera vamuzouya vanhu kana tasiritenga izvozvo taikumbudza kuti ikare yaadhovaisi mwe asina kutaura mwadindindini tatenda kuti nyaya iyi yaitika muri pano maibvunza zvichinzwa zvese uyu ichokwadi anoratidza kuti ndiye munhu womukadzi kuti ndiye akatanga ruka chobva vakonana hatina kunzwa kwavakarambana kuti vakapanana kurekurapa vakadii kana semukadzi nomurume kubva vaenda kune uyu chinhu chisina kufamba zvakanaka mambo apa kuti mukomana uyu haigona kuzoda kumhanya kuenda kumapurisa ino tutonongedzerwa bhutsu dzemunhu kuti jini ndakatenga bhutsu asingapedza kubhadhara asi dzakapfekwa nemunhu unorova zvishoma renai mambo kana padano zvinorwadza zvakuzorovana kuye munhu anenge arwadziwa kusvika pabhonzo vana hauna kana kutengera autozivi kuti iwo ndorude kutodadiwa newe zvatakaona tine imwe nyaya takaita munhu yakadai seuma nekuti munhu akazongonopuhwa mwana akura arerwa noumwe munhu aminoti yakauya imwe yakaitika yekuti munhu aenda kunyaradzwa kwashuwa muchekuma kwemukadzi mukadzi aenda kunyaradzwa nevanhu paakanodzoka vana vashoti pauya munhu aine mhuri dzemwana iyi mwana iyi ave ne14 pauya munhu aine mhuri dzemwana iyi ndobva vatomubhadharisa achiredzwa nini ndobva atotora iko kunyaradzwa mai vatidzokera kumba kwadzokera vana vashoti
Takaita munomu. Takaita munomu. Vanhu vanocho mwana asara atupata ya munhu akadaro. Vatobatarise imi amai okubvira imba kuti isvike vanhu vazvavo. Mune rimwe zuva ramakanyatsotaura mumwe vana ava kuti mimba yaisi yavo. Kubva patakatanga kudzokerana, kubva tichitanga kunzi tadzokerana, hapana chandisina kumuudza. Chaakakwanisa kundiudza ndechekuti ndiri kukumbura kusaudza hama dzangu kuti mimba isi yangu. Ini ndokwevasandi ndine mashizha ndakambokupa mumwe mwana hapana pachatokuchengeta mumwe. Ndo zvatatakawira. Ndizvo zvonaite. Bedari mwarume. Vana vanje vangu. Zvatingaite uyu ari kupema vanhu muruzamuridzo vanhu zvati yasununguke mumwoyo make akutoti wadheni. Ndichikushamisa samani rakanzi akandakachengeteswa mimba isiri yangu nevana vasiri vangu. Inyaya yaaiziva asi nhasi ari kuti asiachinja. Aiwa izvozvo hatisizvitongera hatingakutongeira kuti mimi mubvume kuti mwana ndiwandikasi kuti mubatsirewo akaitwa dhini zvakashata kuti azive anogona ngaida kuva nekunzi gumba rinachi ari kutoanda Ezinesa, baba wangu wakauya aliza makumburira aitonzi akafanana na baba wako amena kwa alipo aitonzi anonzi Agnes sisi wangu anozanana Ovinanishi. Agnes makazoti Inini isusu tiri tu. Aiwa vanhu vangasingazivi. Vanhu ndo vanga vasingazivi isusu tiri tu taizirana. Ndochokwadi. Zvakafanana izvezvi mama. Kuri kuti muchingonewo muono wangu. Baba ava ndakaita mwana nawo. Otozodzokerana. Ndomuudza chokwadi. Inini ndine nhumbu. Aiwa inini ndokuchengeta zvakadaro. Let's keep it secret. Tiri tu. Usaudze vanhu kuti vana havasi vana. Saka inini naye tiri tu. Makamuudza kuti havasi vako ndivani. Hapana chaasingazivi. Because kwamudzaona kwandakaita nauyu hapana zvanga asingazivi. Zvese aizviziva. Okay. Mukadzi waumamanikidzi kuti mwana ndiwako achirama asi zvikubatsirewo vana vanongotorwa vanhu vane nyaya yavaingakoshe kusvika pakamira pamurozvaita yakasununguka. Ini ndandingokumbira munosununguka here vana havatiswiwo kuonekwa kuti murume anofanira chigombopika namai dzakaona here mari yake nogona kutsvaga nemari yekuti pasi kamo kuti ndiana akaitawo nyaya aiwa zviti kunhasi koiwa aindotsvaga wotsvaga uteswa iwako atoteswa rozini hauda ngoruparuwa mezi haini vana ndevangu because ndakatotisa pregnant test ndatomuzi akuti ndiyaiudzwa nyaya yekuti ndaane mimba uye akati regaitiende tinoona kuti chokwadi ndobvaanoona kuti chokwadi kunayo iyo tesiva hairi kuti vana ndevako inogona kuti munhu uye ari inotaura kuti mwana ndewari amini kana wadziwa mutupoji makumbo uri makumbo uri mugadziri ndenisekana mutupo kwaiti magumbo kwavo kudziwa save saka iwo nogona zvogona tikarinja kutibatsirika
Singazipanga mari. Era 220. But who vana vanangotesta mana matwins anogona kusiyana matwins anogona kusiyana but probability yacho ilo zvayo but vanogona kusiyana leitika but hazvazoiti akafana navavanu ndiyafana sisi wangu wamasipa kana muchienda makawanda mirende wabvunze kuti imari ndokuti naende wabvunze nandikugora neexpedite nando wabvunze akamboona zvirwere zvekutano ndani dzakafanana namdara wangu havasi buku ndakafanana vasiri munofu enda kwarani uya akafanana na baba vangu vazimu munhu aitozoitora inotobuda here vana vatoita uyu ndemukomana musikana ndakafana baba vangu Zindini. nyara zvakatotorei alright atiitei izvo kubatati iwe unofanira kuva vari tu nemunhurume nemukadzi iya icho achotofara zvachiti yes and they identical twins. Identical twins. That's my identical twins. Yeah, but about. That's my identical twins. Munofunga kuti mari inowangwari ndiyatauka and is 330 between two fathers and a child. Kana vechaki tomota after Christmas. Yeah, after Christmas. Mama but Christmas. Musako. But Zama Gura was yeah, that was. I'm going to put Batsara in because patakaramba nekutanga pakutora takambotora hembe akaenda ndinotora rimwe dheki zvandakambomusungisa andirova vakandipisira hembe ndopane vanga irirana saka ndikushamisira izvezvi kuti ndo muitiro wake apamwe chero zvezvi kutoti nanzi akangodhakwa pamakadzokera naye pane munhu akanga aripo achibatsira kuti tokera pamuri vanhu vakawanda ndovamanyeketidzwa ndobvamafunga mafunga anotora episode hamusendere unogona zoendako futi but zviite pane zvimwe tichimboita nyaya iyo svikira yapedza hapana dzimwe dzopinda mupedza iyo toda kutsvaga kuti uyangadero aine mhosva ndinokuta kwakaita ndinozvida kuti ndibonde akamari noramandisi angadero aine mhosva angadero ane mutumwa wakatyora here kutora kuredza mutishi kana tichindora anga tichizvidza ore dzikabuda dzikaitamukamukakuwana saka tikuti izvozvo tatichi ngatisei madate kuti after Christmas has date
Turotiri unotsvaga mari riyo yokwana moenda munoita zvongobuda pachena chiita icho chakaitika kuti musununguke uyu hama dzake dzekuti mwana ndowedo uyu ndizvozvo vana vakatifananatsitsi mwakafanira kuti arwani mwana asi nei ndo mune chokwadi kana kusara nechokwadi vanhu vakadzi mune paviri munogona kutaura statement rekuda kuti tenda muna muri kuda kuti rine kunyenda izvozvo takazviona kakawanda saka n'anga yacho iyoyo nekwatinashoka neamene nekumwepo ndatoda kuti tibatsire hakuna mutemo unokumanidzai kuti mugare nemurume wamusingadi kana musingadi hauko mutemo wakadii saka izvozvo zogarai mukaziva muri muno anogona kuve akasununguka mune makore anotendeka uye munhu akuzvifundisa asi toda kubatsirana panyaya kuti titi mikoro isadii isatungana zvipere vana vandazvikama ndevana kuti uya asaramba ifunga ndevake kana asiri vake kana kuti amene mumapawisarina ama mai mapawo takatoti tibeje tosangana mune matoinda titora kuzosangana mazauti apano akuvereka prize nje kana makaenda mese muri at the same time kuchiti imimi mese nevana at the same time asi makaenda pake pake hazvinhu zvasiyana makaenda makadaiso at the same time ndo panenge pa 330 ndachikumbira baba ndachikumbira kuti tite takabatana kwesi tikaenda takasiyana ndoda makabatana maenda makabatana muchibatsirwa nevanhu vedare redu ende imimi chiregerai kurwa amen ngozi hazvinazvo kubatsira asi zvamu zvamugaugara pane nyaya muri jamusi yeti kwete kudanzi vana zviriwe zviriko kune mbedha ndozamuda kutonakutoda dakati aiwa ndokonaaamba nazvo tikuti izvozvo iwo zvinhu zvikukurwadza iwe wakatengera izvi zvichazobuda pakuti vana vakazikama ndiani unopatama unozomwana asi kana usingazi kuti uchitoziva kuti havasi wakugara wambobuda pacha tisapedze nguva vana ndivani saka toda kuipedza tichiti takuwirirana dheti tsvagai dheti munouya pano pakuzipedza matsvaga mari musi wa1 chinenge chiri china tsvuku yachona inenge iri Friday saka panenge iri wega aiwoti toda kuti tiende iwovaza mari otamdemende imari mari yato ngatiti Friday yachona 2 manje yaJanuary manje muri kuwira kunoenda amunobva munopuwa vanhu vekuikanodutisa mateswa ukacharonga zuva rekuti iro ndinoenda kuFriday kafona zvikaruka vanotoita mari zvautatoona so ndopane nyaya anotetani 5 inenge iri mari itetero muriite mwana
Very bright. Só faz que não vai Maria. Munoudza mari mozouya moinda munotorwa modzoka toronga kuti chochiputisa sei ochimana kutikira mudare anofara anosuwa uswa Musonja akataka kuverenga mazauzi panapa tikati kwana nguva yekufundisa chitunha tikati chamwari verengai makafunda ndodzaka kuti vanhu havaende wamai wamouya